Aperera jurawo apo ndobva ndanotarisa kwakuona husuri kubva pamba pa Mr. Chavakira. Ndobva tamhanya patasvika panapa tikasvika pakazara zvishuwo imba yaita se yaitopfungaira. Akazodzoka akatoona imba iri kuita sei iri pakati pekutsva. He was so devastated. Noziva the shock yekuti you can't even believe kuti this is happening on my property. Tiri kusangana zvakare pachirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Munyaya yarwadza vagari vemufezi 3 kuwadzana fezi 3 imba pano patakamira yakabvira mangwanani. Vanhu muridzi wemba anonzi akanga atobuda uye pamba apa pakanga pane vamwe vakanga vasara. Imba vanhu vakatanga kuona hutsi asi hapana zvizhinji zvakakwanisa kuburitswa mumba umu. Zvizhinji zvidziyo zvakapararira mumba. Tataura nevagari vemukuwadzana avo vati vanofungidzira kuti zvichida moto uyu inyaya yemagetsi. Aiva makuseni tofunga zvokuma 27 ini ndinogarawo Malani kuseruko ndatopedzawo zvandaita ndichitoshedzerwa nevamwe vakati nai miko hutsi uyo uri kubva papi. Ndikati asi marara here ari kubva kupi kumarabuku. Ndobva ndatosimudzwa musoro kutarisa ndati marara but to my surprise hutsi hwacho manje marara angave marara akaita sei. Ndobva ndatirega ndinotarisa nepakaperera jurawo apo ndobva ndanotarisa kwakuona hutsi uri kubva pamba pa Mr. Chavakira because I know this guy since he was young. Taimbogara kumareni kumwe chete. So ndobva ndasimudza musoro ndikati imi hutsi uri kubva pamba pa Louis uyu. Ndokubva ndatomhanya mumba and I told my husband kuti kumba kwa Louis kune moto. Ndobva tauya tese tichimhanya ndobva taona it was not good. It wasn't good at all. Moto wakubuda nepamusoro apo pane giza ranga riri pamusoro apo uchiona moto uchibvira and zvanga zvatonguri zvabvi nofunga inyaya yekuti pane jurawo so people vakazoita notice it was late but vanhu vakamhanyidzana vakabatsirana kudzima moto and the fire brigade reacted so fast. Yakauya ikadzima moto. Moto wakadzima but chandoda kutenda chekuti mukatumu pane wall iripo nokuti vakambotanga vavaka half the house vavaisa wall. That wall saved the house very much. Kumashure uko hakuna kuzobvira. Matenants ekumashure uko they managed to save their property. Hapana chakatsva. But kuno kumberi kuno it was so bad. It was so bad. Pakatanga moto pamba pane jura pane gate ko mukati maive nevanhu here. Mukati maive nevanhu vanga varimo ndo vakabuda vakamhanya vakuma neighbors vakati kumba kwedu kuri kutsva. So ma next door pa opposite apo pavamusonda ndo vakamhanya vakasvikoona zveshuwa kuti zvinhu hazvisisina kumira mushe vakafonera fire brigade ikauya. Vana vai vachibva vamhanya kubuda vakanga varipo vasikana vakanga varipo vakabva vabuda vanhu vakavabatsira kuburisa zvinhu vachiburisa nekuseri kujurawo kuseri vachiisa kuseri uko kuti kunoko kwanga kusingachauyike because of the smoke yanga iri kunoko. Even kuroti kwese kunoko isu takazouya late takaona the smoke was so bad kwanga kusingachafambiki. Izvi zviri kukonzerwa maybe nemagetsi edu ekunoko it's not good at all. Akauya anobaka achidzima hatibike nawo just my lights but my lights acho iwayo anenge achibaka achidzima zvokuti times anotora time yekuti ndotofunga kuti magetsi aita sei aienda patukasodongorera panze ona dzimba dzevamwe dzine magetsi kwako hakuna. Anenge achingochinjana achidaro achishandise magetsi zvachose. Ukada kushandisa magetsi ekuno kunoshandisa kubva kuma past 9-10 zvichienda mberi usiku. Inini amebheka ndakutorera negasi nemadrill in my industry. So magetsi ekuno kudai vanoita nezvemagetsi vanoona nezvaizvozvo dai vatibatsirawo kuti maybe tikava netransformer yedu anova stable tikava nemagetsi asingatityisi. Tumwe tumasmall gadgets kwakaita semalaptop tanzwa zvapera kutsva hatisisina mwana anenge ari kumirira kuti magetsi akauya ndobva ndaita wiki yangu yekuchikoro zvatodhakwa laptop yatsva pasisina. Mune here kwamunomboenda imimi kunotaura kuti honai zviri kuita magetsi edu kana kuti zvinhu zvekuti muri kungotsvira pakati sekenduri? Tinako kwatiri kuenda. Ini nangu personally ndinomiririra maresidence. So tine group rezesa. Ndikuchisa nyaya dzenyu but uno kuti hakuna chiri kunyatsomaterialize. At times they respond zveshuwa
they respond kuti zveshuwa kune zvaita se zvaitika. Like last week magetsi edu anga akajamba. Ndakauya kumapast 7 ndichibva hangu chechi. Ndobva ndasvika ndatoisa mvura mujagi. Magetsi hakuna. So I made a report kuzesa. Saka kumapast 12 they called me kuti tauya tiri kumba kwenyu tabva kuzesa. Past 12 usiku. Ayo maskati. I made a report kumapast 9 makuseni. Mapast 12 they reacted. Vakauya zveshuwa vakaona kuti magetsi akajamba dzimwe dzimba. Ndipo vakaona that po vachiti pane po rine fault. So kuti tikwire ipapo po iroro arikwirike rindotori danger kuvanhu. Saka ivo vazoona danger kwavari. Takanga tambobvira tichiripota kumashure kuti tichiripota vachingotaura because but pavakazoya ivo manje vauda kukwira parira vakabva kutonoti azviswira se hazviswita vachibva vauya vachibva vareplace that po tikatenda kuti aiwa mazviita. So yesterday pakatsva imbai takakolektana madzimai takaenda tisina kana kugeza tatabva mudzi washeni tine mhororodzi dzemawasheni you know for them to see how serious the matter is because it's an emergency. Kana iri emergency handigezi ndiri kutongoenda ndakadaro we went kuzesa kukwadzana tikanotaura nyaya yedu. Hatina kuona mukuru wacho akati munouya mangwana. Nhasi we went back kukoko takanzi titenge transformer vanayo but zvikwanisiro zvekuti transformer iyoyo iturikwe hazvipo. So vanoti kana mukatitengera zvinhu izvozvo tinokuisirai magetsi. Then tanda kuisirai magetsi umwe nemumwe akacontributa towards that vanobva vazomupa magetsi akaenderana nemari yakaita se yakacontributa. Saka right now that is what we are doing kuti zvinhu izvozvo zvive panzvimbo. Iko zvino izvi vezesa kutsva kwakaita pambapa vakambouya here vane chavari kutaura here kutsva kwemba iyi electrical fault here kana kuti? Yeah, kutsva kwemba iyi I believe it is an electrical fault. Yesterday vakauya, they came yesterday patakabva kuzesa takatosvika motikari yezesa yakamira panapa tikatoseka ido tikati dai vatitakurawo. So handinongozivo hako kuti motikari dzebasa dzinonetsa kutakura vanhu in case of emergencies. Saka tinozvinzwisisa vakauya and today they were left again kuti vazoona kuti they are investigating to what really happened kuti imba izosvika pakubvira. Pamataura mati mimi kuseri kune imwe imba yakakamurwa kwaive nevanhu vakanga variko zvichireva kuti kumba kwakatsva kumberi kwemba kunoko. Ko munhu anogara imomo akanga aripi kuseni kuma7? Akanga atoenda kubasa. He was called atoenda kubasa akazodzoka akatoona imba iri kuita sei iri pakati pekutsva. He was so devastated. Noziva the shock yekuti you can't even believe kuti this is happening on my property. He was so devastated. He drove kuenda kumapurisa kunoripota kumapurisa because fire brigade it was on its way kutouya because I detected very quickly. Yakaenda kumapurisa but tirikungoona kuti munhu ari kungofamba. He was so devastated. Moto wazodzimwa tinoona kuti vanhu vanotarisa mukati kuti damage yaitwa yakakura sei. Pane here zvakakwanisa kuburitswa muimba iyi yakabvira? Mimba yakabvira hamuna chakakwanisa kubuda. Hamuna chakabuda. Hembe, property, academic certificates, everything they were bent down. Hamuna chakabuda. Except for the mattress yakanga yakabudiswa ikasvika. Unoziva kuti munhu kuzobudisa mattress vanhu vakanga vachitraya kuretrieve zvinhu but ndochega chakabuda. Hamuna chimwe chinhu chakabuda. Tinoona kuti iye zvino izvi vanhu vane tsika yekuti kana pane chaitika vamwe vanenge vakangomira vachitora mufananidzo vachitumira vachita sei. Imimi sevagari vemuno mufezi 3 mungati here vavakidzani vakaita chipatapata chekuedza kubatsira dambudziko rakanga riri panapa? Ndizvo chaizvo. Though vanhu vachizotya moto noziva zvinoita utsi kana usina ruzivo rwemoto ukaubata nenzira isiri unokuvara but vanhu they tried their best kuti vacontain moto. Zvokuti fire brigade payakazosvika yakasvikawo vanhu vasina vanhu vasina kungomira wangu vaitora mufananidzo. Inini one of them vaitora mufananidzo. Why? For evidence kuti kana dai ndikanga ndichizotaura nyaya handidi kutaura zvinhu zvisina umpo. For evidence purposes, not just to post. No, but for evidence purposes kuti kana tikazoenda kwatainoenda kunofambira kwatiri zvatiri kufambira tinogona kuvaradza kuti uyu mufananidzo uyu
izvi zvakaitika ndeizvi, izvi zvakaitika ndeizvi, ndizvo zvataitorera. Mataura pamusoro pevamwe vakaedza kudhonza matress kuburitsa, ndezvipi zvimwe zvakaitwa nevavakidzani? Tinoona vamwe panota moto, vamwe vanoti aiwa kandai mavhu, dirai mvura. Pane here zvekuti munoti vavakidzani vaiita izvi kuedza kudzimura moto fire brigade isati yauya? Vavakidzani vaiedza kudira mvura kwanga kuri kusaiti kusati kwasvika moto, kuti moto paunosvika kuri kunyoro haukurumidze kuti asi haukurumidze kuenda mberi, ndo uchizoomesa mvura uchikwanisa kuzopfuura, but at least ukasvika pari panyoro haukurumidze kuenda mberi, haukurumidze kupfuura, making like a fire guard. Chii chamuri kuda kutaura imimi kuvavakidzani vaibatsira kudaro kana kune umwe wenyu wamunogara naye akawirwa nedambudziko? Kuvavakidzani ndoda kungotenda vavakidzani kuti pakaitika chinhu chakadai, chekutanga chandoda kukurudzira vavakidzani, let's have my emergency numbers so that chinhu chakadai chikaitika hatipererwe kubva tashiya kuti unoziva kuti pakaitika chinhu chiombe munoti run short of ideas, but mukakurumidza kunge mine my emergency numbers munofona mukabatsirika. Ende ngatirege kungomira tichitarisa kuti topeta maoko kuti zvaitika kwanhingika izvi sei zvazoiti, kunyangwe musina ukama hwakanaka, but ndo panoshanda tsuma yekuti afanaka. Ngatingobatsiranai nguva iyoyo chiitiko chopfuura zvotoitira zvakanaka. Ngatibatsiranai, ndo panotinzi paipai tinochema nevanochema, tofara nevanofara. Kwakadai kuchema uku, saka ngatichemeni. Mumwe anenge ari kuita sei ari kuchema, paanenge achifara tofarawo naye. Vatataura navo vachema-chema vachitaura kuti dai vezesa vauya vagadzirisa dambudziko iri, uyewo pane apa chenjedzo yekuti nekuda kwekuti dambudziko iro rezesa riripo, zvakakosha kuti munhu achibuda vasiye vadzima zvose zvine chekuita nemagetsi. Ndakangotanga kungoona hotsi, I think kuma 27 patakatanga kuona hotsi, tikaenda nditora hangu kumba ndichitowacha makuseni. Saka patakazoona motikari manje dze-fire brigade, topakazouya umwe mukadzi aipa kunopfekedza mwana wake kuchikoro akati pane imba yenzi iri kutsva pasera apo. Saka I thought kuti pamba pacho pandakaona hotsika ndepe imwe friend yangu ndaimbogara naye kuDZT pamai Aisha. Kati gate tisi gate manye, then vatamanya. Patasvika panapa tikasvika pakazara zvishuwo, imba yaita sei yaitopfungaira. Vanhu vakanga vakazara kwese kuko kwakazara vanhu vefire brigade vanga vatouya vatomisa motikari yavo vakutanga kuita sei kudzimura moto, but moto wanyanya kubvirira kunoko. Then pane maloji anga aripo anga aburitsa zvinhu zvake zvazviri apa, zvimwe zvake zvakazoburitswa zvakaiswa pajurahoro nepajurahoro, but zvinji takazovabvunza hedu papayawo hutsi hwaakupera, vanhu vakupedzawo kupisa, vanhu vakupedza kudzimura. Zvakatonza zvimwe zvacho hazvinoita sei hazvina kuzonyanya kuita sei kutsva, kwakanyanya kutsva ndekunoko. Kosi takazoti patopaya ndipo pakazoburitswa tengi regasi, ndipo pamwe dai vakabatsira tengi regasi, pamwe dai pakatotsva pese. Tengi regasi ndiro rakazoburitswa mvura yabva varadzimurwa apa, but zvinhu zvinongorwadza kuti munenge musina kuita sei kuzvitarisira. I think zvinhu zvakanyanyotoparara zvakanyanyanyanya ndezvekunokunena usiku kunoku. Kwese ndakazongodongorerawo hangu handazopinda mukati, ndakamira pagedhi, masofa ndo anga atsva zvakanyanya. Tiri kunzwa isusu ndikunoku kune dambudziko remagetsi. Ndezvipi zvamunofunga kuti zvinokwanisa kuitwa nemunhu kuti azoedza kudzivirira dambudziko rekuti kuti magetsi acho anetsa, dambudziko rekuti imba inozobvira ringe rinoderedzeka? Zvakanyanya ndezvekuti kana uchizoti haupo, zvinani usiwa switch off maplugs ako, then kana wadzoka womabatidza woona kuti maplugs angu ndamabatidza hapana chiri kuitika here, unyatsoongorora. I think zvinogona kuita sei kukwanisa kutibatsira. Kosi ndonzwa vanhu vakunoku, pane mumwe mukadzi aitaura panapa achiti magetsi ekunoku anonetsa, anogona kubaka dzimwe nguva but haakwanisi kana kubatidza stove kuti ubike kana kuti fridge isumuke, anogona kungoita malights chete. Saka I think rinenge dambudziko ririko zvokuti dai vanga vezesa vanga vazoita sei zokwanisa kuuya kuzogadzira vabatsira vagari vekupi, vagari vekusaiti kunoku ndogara hangu nechepamusoro apa. But vanhu vemuno mutongonzwa uchema kuti nogona kumaona but anenge ari down, anenge asina zvaanenge achiita sei zvaanenge achiita magetsi. Saka riri dambudziko rekuti pamwe mangwana rinozokwanisa kutoenderera mberi rikaita sei rikanetsa. Tachingokumbirawo vezesa dai vambouyawo vaita basa ravo nemwoyo mumwe. Zvitingi zvinobatsira nekuti mudzimba mazara vana, pamwe unogona kungovabuda kudai dai vanga vakabuda vakasiya vana varipo, vana vaingotiwo amenuka, pamwe unenge wabuda umboti arige ndibude ndasiya ndakiya dho, vana vakarara kuma 7-8 ndodzoka,
wakuwana vana apa sisina. Saka vezisa vanofanira kuti vaitewo basa ravo. Nemazvo ndozvatinongovakumbira. Pakauya muridzi wemba makanga muripo here? Ane here zvaakambotaurawo zvekuti anokwanisa kufungidzira kuti zvichida ndozvakatanga moto? Pakauya muridzi wemba inini ndakasvika muridzi wemba anga atoripo. Anga atouya. Saka hapana zvakataura ingomhanya-mhanya kosi pandakazopedzisira kumuona takutoenda kumba. Takapedzisira kuzomuona kubva nemapurisa ndo takapedzisira kumuona kubva naye mapurisa. Saka kuti ndizoziva kuti vakazosara vakazodini. Ndandainda. Asi takabatikana nekutsva kwemba. Nekuti chinhu chinorwadza unenge wati ndavaka muupenyu hwangu ndatopedza chimwe chikamu ndakutarisira chimwe chikamu wakudzoserwa kupi kumashure. Kana riri dambudziko revanhu vezese tikuramba chingopa dziko raipapa pangavagadzisa. Kosi kunotori problem yemagetsi. Kune imwe Facebook kutenwa kuti anogona kunge ariko magetsi kunenge kusina. The whole day rese anogona kuenda na6 odzoka na 12. Dzimwe nguva anogona kuti achingodaro everyday. Atiziva kuti fault yacho ndeyei. Ndo dambudziko ririko kunoku. Atisi kuti vanhu vezisa vachoni vanoda kuti vanhu vaite sei. Vanoda kuzoona kuti because hapana futi pakabeta futi dambudziko remwana akazomboningirana nemagetsi akafa anga ari form 3 pamusoro apa kuti nekumarani kwandogara. Saka tinoda dambudziko reyabva rauya futi rapanapa. Richazoita sei pamberi apa. Ngavatibatsire vanhu vezisa please tiri kuvakumbira. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Musakanganwe kuita subscribe uye kuita like nyaya dzatinokuunzirai. Uye pane kabhatani ako kanonzi notification. Mukabaya ikako nguva dzose dzatinongouya nyaya munobva maziviswa kuti paDestiny TV pane nyaya itsva. Musakanganwe zvakare kuti pano paDestiny TV taane chirongwa Destiny Blitz icho chamunoigirwa nechisikana Tasha Anesu Mahachi. Umo matinokupai mahighlights enyaya dzinenge takuunzirai wiki yese inenge yapfuura. Uyezve nedzimwe nyaya dzekare kare dzatinenge takaita pano paDestiny TV.